Vetu wasamere wanjia. Ya lochenge chagare. Gare. Maria yende akachendo mazibabedu. Nesute kachendo kwani. Kana chima zibabedu noro kuru wasalpano gare. Gare. Renga zukwedu. Pukede atanga basa pana Jacob 1 verse 2 sara shaka kutazikane mizo. Gare. Gare. Mizo zinu zvenankiza. Mupenyu hwedu nevarume vedu. Kaya tanankizi katasha kumachaita zvakaipa rugare. Rugare. Renga. Tuyoti hama dzangu muti mufarambedzi kana ndira mizo mizhinji. Rugare. Rugare. Vatenzi muti mufarambedzi kana ndira mumizo mizhinji. Rugare. Rugare. Renga. Tuyoti muchiziva kuti kuitwa pakutenda kwenyu kunobereka kutsungirira. Muchiziva kuti kuitwa pakutenda kwenyu kunobereka kutsungirira. Erenga. Foyoti asi kutsungirira ngakuve nebasa rikakwanisa kuti mukwane mururame kwazvo musingashewi chinhu. Tanga. Foyoti asi kutsungirira ngakuve nebasa rikakwanisa kuti mukwane mururame kwazvo musingashewi chinhu. Rugare. Rugare. Saka nemurume ainzi Jobho. Akawira mumidzo. Pfuma yake yakapera. Vana vake vakafa. Mukadzi wake akatituka Mwari wako asi akaramba akatsungirira pana Mwari. Rugare. Rugare. Garapo pasi. Rugare. Rugare. Vana baba musaita upombwe. Rugare. Rugare. Vana mai musaita makuhwa muchifuura rume wenyu muchonyepera. Rugare. Rugare. Masikana vanochita zvakanaka zvikamarorwa. Rugare. Rugare. Akuwa mukomana ndokune ngozu. Rugare.